Viewers, please note, we are changing our trade name ZimdiTv to Sly Media TV. Enjoy your viewing. kuitira kuti vanhu vakurumidze kutongwa nyaya dzibve dzakurumidza. Munoziva kuti kunonoka kutongwa kwezvinhu kunonoswa kweuchapupu hwekuenzanisa kwezvinhu. Justice delayed is justice denied. Maona usei nyaya yekuda kutanga matare anenge achikudhira nezveuori chete. Izvo zvakanaka zvikuru nokuti tikuona kuti uori hwadzika midzi hwatanga munyika. Saka tikava nepoka rakazvimirira kanawo zvavataura zvekuti koti inogadzira nyaya dzekupoka namakambani administration court kana kuitwa kweudzamu madecisions urongwa hunenge huchiitwa iye yakazvimirira ega. Zvaakurakidza kuti kutambanudzika kwematare edzimhosva akasiyana siyana zvinovandudza kuti tipedze dambudziko rechidikwa-dikwa chokuba zvinenge siri zvako nokukumbira nechomwoyo kunoita vazhinji munyaya dzezvekutungamirirwa kwenyika.